kana Zanu PF isati yakusvikira pamusha wako, just like it has been happening today in Belvedere, kubarabadia uko, kwekuti you built a very beautiful house, wakaisa matiles, wakavakajera uro, wakachera bore, wakaisa jojo tank, wakaisa solar geyser, wakaisa masola ekubatidza malights. Imba yako wakaisa ceiling inside, beautiful house, expensive tiles, fitted cupboards, fitted kitchen, beautiful house, magarage apo, wakatenga furniture, ma TV, yeah. You see, until Zanu PF comes, nemaskaveta, Munyasaranda akagara paskaveta chirova jiraoro kuti bhaga, zvidhina zviti woyo. Mumba imomo ndo mune magumbezi evana, hembe dzekupfeka, gogo dzamadhamu dzekuchechi, mabhuku evana echikoro. Mukicheni ndo mune magaba ehupfu nejemu nezvigubhu zvemukaka nechingwa. Skavete obva yaguma imba yati goba. Mapaipi emasiweji achiputika nemapaipi emvura. Hauna chaunowana. Zvino pandinotaura kuti hurumende yemabumbwa, hurumende yemanyasaranda yakaipa. Vanhu vazhinji paunenge wakagara mumba Zanu PF isati yakusvikira uri pasofa uchiona DSTV, chituka kuti aiwa muZimbabwe munomu mune mari, kusarongeka. Honest takagara wani, tine mota dzedu, tine dzimba dzedu, ndiri kuSouth Africa here, handina kugara zvakanaka here, mafiriji yangu aya, kusarongeka. Patokutaura kuti Zanu PF hurumende yemabumbwa iyi, takagarisana navo zvakanaka. Vese vakapudzirwa musika paye pambare paye. Most of them you find kuti they have at one time, more than twice, more than 3 times, heard the voice of Jeff Judah Osana. They have heard him, but vakati business as usual. Toda kuita mari dzedu isu, ini ndomukira kumusika ndoita mari dzangu, dzimwe mari vachisa kumba, dzimwe vachisiya imomo. Until Zanu PF yavagugudzira usiku yakavapisira and they lost everything. Ndopo wakazoona kuti Zanu PF is satanic. As long as ndaitaura ndichiti Zanu PF is evil, hakuna izvibvuma. Vari kuma Glenview, kuya kunana Glenview vakanga vane zvimabhizinesi zvavo, they had heard the voice of Jeff Judah at one time or another. But hakuna zvibvuma izvozvo zvandaitaura kuti vana ava, until one day they lost everything. Vamwe vanhu chaivo vari mudiaspora, when I would tell them about the wingedness of Zanu PF and how we must unite, vaizozviziva asvika pabhodha atorerwa grocery rese, hembe dzese nezvinhu zvese. We had other people from Dubai, from UK, from Britain. I would tell him, guys, I told them, guys, I told the brothers, the sisters, guys, hurumende yemabranda ya manyasa mabwida ane moyo wakaipa, vane hutsinye hwokutanga nehwekupedzisira, vanhu vobwibwidza kuseka. So mamunzwa Judah, uchasungwa neZanu PF. They want to be safe maZimbabwe. Zvekuti vanenge vachiti vatuke wewe Judah, vanhu veZanu PF vatuke wewe,
vaudze vanoda kuitirwa vhidhiyo vanhu veZANU-PF uchivatuka, vada kuitirwa vhidhiyo vanhu veZANU-PF uchivatuke, vaudze. Ndozvandiri kudira izvozvo, Judha, unovaudza ivo. They are very clever, they stand far away. Kana kuenda kumushando, tora foni iyaya osiya, wotora imwe foni, oyambuka pabridge, wonosangana neZANU-PF, otorerwa mari, otorerwa zvese. Adzoka anokanganwa kubva kuZimbabwe, adzoka muno muSouth Africa anokanganwa until next day arohwa nebanga, abatwa ngunzi muSouth Africa, until murume wake kana mukadzi wake arohwa nepfuti. Ndopaanozoona kuti kumusha kwedu kwakanaka, but zvakanaka akatadza kugara kwacho kumusha kwakanaka, akauya akazorohwa nepfuti. Kuti muSouth Africa makaipa, kuZimbabwe kwakanaka. Munhu kana une mari yako unozvidyira mari dzako. Kana kwakange kwakanaka, wakadi kuita mari kuZimbabwe, wakadya mari dzacho kuZimbabwe, wakatiza kuZimbabwe nekuti kwakaipa, wakauya kuSouth Africa worohwa nepfuti wakuti kuSouth Africa kwakaipa. Kana kwakaipa, wakaingei kunyika yakaipa? Akubvunza tichionesana pamwe ndiri wrong, imi midhimi muri ever correct. Chatisiri kuda chete ZANU-PF, amukoma Judha here, ZANU-PF ndaibve ndakati hurumende ZANU-PF mabranda, mabwidi, manyasa, mabumbwa. Handakukuudzai kudaro, handakukuudzai kumusha kwavanobva. Ndoupi Piri, ndoupi Banda, ndoupi Mwase, ndoupi Jumbo, ndoupi Chung'ono, ndoupi Mnangagwa, vana vamahwadhi. Wanisina kukuudzai dzinza rake nomusha wake kwavanobva kuMalawi nekuZambia. Aripo here one? Vese ana Timvias masineta. Is there one wanisina kukuudzai kuti iri Branda iri, Nyasa iri, Imwidi iri, Ichawa iri, Machawa? Is there one wanisina kukuudzai? Kana aripo kamunotaura kuti uyu hauna kutiudza, ndokuudzai kuti uyu akamira akati akati. Ndo zvavari kuita here kumusha kwavo kuZambia, kuti vari kupwanya dzimba dzine mataiwudi rofu, newly built houses. Ndo zvavari kuita here kuLilongwe, kuBrandaya, vachidya musoro waNtsomba uko. Ndo zvavari kuita mabwede. Munhu wese apwanyirwa imba, vatarise, give me a list yevanhu vese vakapwanyirwa dzimba neZANU-PF kuti vangani vavo vakazorarama. Vazhinji vanofa neBP. Your sold of past 9 months after wapwanyirwa imba. Ndoda, I want to challenge you, endai munotora mazita evanhu vese vapwanyirwa dzimba, mozodzoka kwandiri after 9 months mundiudza kuti uyu akapwanyirwa dzimba neZANU-PF amupenyu. Ndati vanhu vese vanopwanyirwa dzimba nevese vakapisirwa musika, give me a list. After 9 months there will be no more. Vafa neBP. Ikwa zvino zvamusi kuziva kuti these people, they've been already killed because vapenyu. But after 9 months there will be no more. Vanenge vafa vese neBP. Saka uraya vanhu ndiani? Ndimi maiti hondo yakapera 1980. Ndimi maiti hondo yakapera ndokuti makudriva maakwa. Ndimi maiti hondo yakapera because muri kuenda uko muchinozungura goridhe uko. Bvunzai vakomana vepachiyadzwa apa nepamarange pamadiamond apa. Vakavaka dzimba maMutare zvakadii, hadzina kupwanywa. Ndanzwa amena kuti how many messages dzevanhu vakachinditumira, manzwa here mukoma Judha hanzi paWhatsApp madhimini nevanovhura maWhatsApp group ngavabhadhare $50. Handina one wandapindura. Handina one wandapindura. Nokuti pandinokuudzai kuti mabranda aya hakudei aya,
munowana mamwe mabranda yamunesa kusaidhi imi mamunodefenda kuti vamwe vacho vari right. Mune tsika yekuselekta nyoka kuti iyi shato yakaipa inomedza asi idzi dzinoruma hadzo dzichiuraya munhu asi dzisingakumedzedzeri right. Mune tsika yekusarudza nyoka kuti mune dzimwe mune klasi yekuti idzi nyoka idzi ndo mafavorite enyu asi dzimwe type dzenyoka dzakati hamudzide asi dzese isiti kuti ndatibvise nyoka ndatiuraye nyoka imimi muri kudistinguisha. Mune chikoro chakawanda chekuti munotanga kuti iyi type yenyoka dzakati yemavara mavara iyi nyoka iyi nedumbu jena iyi nyoka iyi nendebvu iyi. Ndo zvamunoita imimi. Munotanga kuclassifya idzi manje zvadzinoita manje idzi hadzizorimi hadzo vanhu asi unless wadenhana nadzo idzi nyoka idzi dzinoteera mazai nehuku pamisha asi haiwa dzirume vanhu. Ndo zvamunoita mabranda aya kumabranda aya nekumabumbwe ekuzambia. Munova classify mune vamwe vamunoreverera pakuipa kwavo. Mune vamwe vamunoreverera pakuipa kwavo. Today 7 November I spent the whole day up and down. I've got good news to give you tomorrow. I cannot give you tonight. I never rested. I think I rested from 8:30, I think, to close to maybe 10 minutes to 10. And I shall be awake until the next morning. Kana ndichikudzai kuti rudzi urwu rwukude vane hutsinye hwekutanga nehwekupedzisira. You won't understand until wakuzoona vana vasisina zvekudya vasisaende kuchikoro vatorerwa zvese neZanu PF. But even though Zanu PF yakakuita irafu dzimwe nguva kudedza munhu so kuti uya tiite chakati anotya kuenda kujeri iye already ari mujeri. Everybody within Zimbabwe haana kusiyana nemunhu ari kuchikurubhi, haana kusiyana nemunhu ari kujeri rekuhwahwa kuchawagona hapana. The moment you walk into Zimbabwe you are not home, you are in prison. Can I repeat? The moment you walk into Zimbabwe, you are in prison. You are behind bars. You are in jail. We cannot set you free. Tisati tatanga kubvisa majeri guard anova Zanu PF. That needs you. That needs me.